Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kana kuri kunzi munenge muine confession yenyu yamunenge muinayo, please do not hesitate to come to my inbox, then you can share with me your own side of the story. Rekedzai vatapinda muma messages edu ngatadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoonda uya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa, saka ndiri kugarawo kuno kumuchangoti ndigere kuSenton, even though ndichigara mumasuburbs but not kuSenton as such. Saka pandakauya kuno mukoma ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndingazova munhu angatengawo imba muSouth, zvekare nekugara kunogara vanhu vane mari dzavo, ende ndichitonziwo uyo ane mari. Kana vari sevanhukadzi ndinoita vekuchinjanisa. As I am speaking with you right now, ndine vakadzi vanokwana ivo kuita 10 vandinodanana navo. These are permanent women that I do date. Saka pavakadzi ava pane vamwe vekuZim, vamwe vekuDRC, zvekare nema South African, neumwe wandinoda kwazvo uyo wekuNamibia. Kana kuri kunzi ndikazotendedzwa kuti ndinge ndichizoroora, uyo ndiye wandichazosarudza, because she is very cool and she is very kind. Asiyana nevamwe vose ava, vamwe vacho vanongoda mari kubva kwandiri. Ndizitori nedzimwe nguva dzekuti ndinokwanisa kungoti mari pari zvino handina, ndiinayo, but ndinenge ndichida kungotesta kuti mukadzi anenge achindida here kana kuti kwete. So mukoma zvakaitika kuti ndige ndichizosvika pakuromba. It was a series of misfortunes, zvekare nekuroyiwa neavo vainge vasingadi kuona kubudirira kwangu. Ndichizoitawo mhiko, zvekare ndichizopiwa makore awo anokwana iwo kuita 7 ekuti ndinge ndichizorarama ndiri murombwa, uye zvekare kana 7 years dzapera ndinofanira kuti ndinge ndichizofa. But according to what I was told nen'anga yacho iyoyo yekuNigeria, kana ndafa handisi kuzoenda denga kana kuti kugehena, mweya wangu ucharamba uchingotenderera. Vakandibvunza kuti iwewe kana kuri kunzi ukafa unoda kuti mweya wako unge uchizongotenderera here nenyika dzose, kana kuti unenge uchida kuti unge uchizodzoka panapa pashrine? Kana wadzoka pano pashrine tobva tachizokuchinja woitawo nyoka senyoka iyi yatiri kuda kukupa. Ipapo vachitaura neni vainge vakanongedzera imwe shato iyo yandakapiwa. Saka shato iyi iyo inongotaura newe ka1 ipapo paunoromba, kana kuri kunzi ikagamuchira masacrifices ako. Saka inini yakagamuchira my sacrifices, then ndikabva ndachizoona shato iyi. Saka shato iyi yakashanduka ikabva yachizova mukadzi ainge akanaka kwazvo, aine chimiro chainge chichivaraidza. Saka shato iyi yashanduka kuita mukadzi wandainge ndava kutochiva. Akabva achizokurura nhumbi dzake, ndikabva ndanzi ndinge ndichitorana naye, ndobva ndaenda naye mune imwe room. So ndakabva ndachizoenda upstairs. Ndaenda kuupstairs kudaro, saka ndakabva ndachizotanga kumubata-bata. Akabva anditi, mira, ndoda kukubvunza, uri kuda kusika neni ponde, uchirara neni nenzira ipi? Ndikati, what do you mean? Akabva anditi, kune nzira 3 dzakasiyana. Unokwanisa kuita mumukanwa mangu, kana kuti unokwanisa kuita nenzira yauri kufungidzira, kana kuti unokwanisa kuita neimwe nzira iyo yausiri kufungidzira. Ainge achibvira nekuSimptom. So ndakabva ndachizoti mukadzi akanaka kudai, shuwa ndingaonekwa ndichitambisa mukana wekuti ndinoitira bonde mumukanwa make, kana kuti kumwe kuya kuSimptom handingamboiti zvakadaro, handipenge ini. Ndakabva ndati ndiri kuda chaiko ikoko kwazvakarehwa. Akabva achizoti kwandiri, it is okay. Takabva tachizotanga kurara tose. Tapedza kurara tose kudaro, akashanduka akaita nyoka, but akabva akasika andiruma pasikarudzi yangu. Ndikatanga kuchema, ndokubva nyoka yabva yachizonyangarika. Akabva andiudza kuti ainge andipa makore mangani ekuti ndinge ndichizorarama pasi pano pezuva. Saka
n'anga iyoyo yekunigeria yakabva yachizouya ikabva yanditi ndainge ndajoina cult. I was now part of their cult. Saka ndakabva ndachizoudza n'anga iyi mushure mekunge yandibvunza kuti bonde racho tainge tarisika sei. Ndikabva ndaudza sekuru vacho ivavo kuti nyoka yainge yandibvunza kuti ndinoda kuita nayo bonde nenzira dzipi. Ndikabva ndachizoti ndainge ndisingadi kutambisa mukana. Sekuru ivavo vakabva vati wakapusa, dai usina kuita bonde nenzira yawakajairira. Tariraone kuti kweupenyu hwako hwose uchange uchizova munhu achange achizotambudzika. Ndikati neizve nai sekuru. Vakabva vachizoti kwandiri kurara kwandainge ndaita nenyoka iyi ndichirara nayo nenzira idzo dzandainge ndakajaira zvinoreva kuti nyoka iyi iyo yainge yandikuvadza. Kutoruma kwayakazondiita yainge ichitoisa poison musikarudzi mangu. Ndikati zvino chii chichaitika kwandiri? Vakabva vachizotuma umwe wavo uyo wavainge vachiti ndiyo nhumwe yavo ikazouya yainge yakabata rimwe tablet. Ndokubva ndachizopiwa tablet riya. Ndikabva ndanzi varume ava uri kuona chii pavari? Ndakati ndakavatarisa varume vaya vainge vari maNigerian. Ndikabva ndati hapana kana chandiri kumboona pavari because vainge vakatomira umwe noumwe aine motikari yake achiratidza zvishandwa zvake. Ndokubva sekuru vaya vazoti kwandiri varume ava vakafanana newe nekuti ivowo pavakapiwa nyoka dzavo, pandakavapa nyoka dzavo pavakajoina cult yedu, vakabva vachizonochiva mukadzi uyo wavainge vachiona akamira kumberi kwavo asi vasingazvioni kuti yainge iri nyoka. Vakarara nenyoka zvinochitarisa. Saka vakabva vachizovhura rimwe folder vakanditi ndike ndichitarisa mapicture ainge arimo mufolder imomo ainge asingatarisiki. Dzainge dziri sikarudzi dzevanhurume dzainge dzakaita kuparara. Mukomana achikuparara kuya kuita sekunge munhu anenge aine siki, dzakazara nemhopo dzewhite. Ndikabva ndati ko chii chakaitika kwavari? Vakabva vanditi miraka uone ndozvichaitikawo kwauri mukoma. Ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti mhiko dzacho dzandainge ndaita, kurara kwandainge ndaita nenyoka iyoyo nenzira iyo yandainge ndakajaira nayo zvinoreva kuti nyoka iyi kuzondiruma kwayainge yaita yainge yaisa poison musikarudzi mangu. Sikarudzi yangu mukomanashe iyo pachezvayo haitarisiki, ende kunyange zvikanzi ndine mari yakawanda sei yandiinayo, kunyange mukatora mukadzi wemuSouth Africa wacho anonzi anoda mari chaiye, ndakatomboiratidza umwe mukosa wandaitoziva kutoti uyu haarambi as long as uine mari. Takasangana kune kamwe kaclub kuno kuSenton. Ndikabva ndati ndoda kumboona kuti zvandiri izvi zvandava munhukadzi anokwanisa kuzvigamuchira here, nekuti iyo sikarudzi yangu pachezvayo kunoipenengura panenge pakazara maronda zvekare nemuzasi tichienda kumabhora uku kunenge kuine mazironda ariko. Maronda awa haarwadzi but iwo pachezvawo kana wakamatarisa unokwanisa kutorutsa. Kana ndichitorasa mvura handitotarisi sikarudzi yangu. Saka ivo sekuru ava vainge vakati kwandiri mushure mekunge vandiudza kuti ndo zvainge zvichazoita sikarudzi yangu kuti ichazogara ine mapundu uye zvekare ndichizongorara nevanhukadzi usiku chete, kuitira kuti mukadzi iyeye uyo wandinenge ndichizosika naye bonde asambofa akazviziva kuti ndo zvandiri. Saka ndakabva ndavati nai sekuru, ko hapanawo here zvimwe zvinhu zvandinokwanisa kuita kuitira kuti ndikwanise kuzoraramawo upenyu hwakanaka, nekuti mati ndichazorarama makore mashoma awa. Zvino ndichazosangana nevakadzi vamwe vekuti ndinenge ndichida kuzofara navo usiku nemasikati. Ndingazoti ndiine mukadzi kana kuti tiri kuvacation ndokomirira here kuti kunze kana kwasviba todzima light totanga kuita bonde? Handiti iyewo mukadzi achiona zvese zvandinenge ndichimuitira dzimwe nguva achazoda kuti ange achizondifadza. Saka ndichazozvifambisa sei nai sekuru? Saka n'anga iyoyo yakabva yati kwandiri hazvinetsi,
ndava kukupa mushonga, yakabva yachizotora jekiseni ndokubva yachizoisa mushonga mujekiseni. Ndakabayiwa pasikarudzi pangu. Ipapo pandakabayiwa pasikarudzi pangu ndakarwadziwa ndikaridza mhere, asi ndakashingirira sezvo ndainge ndanzi ndiyo yega yainge iri solution yekuti ndisazoita mhopo idzo dzandainge ndaona dziri pasikarudzi dzevamwe varume maNigerian avo vainge vakapindana nadzo dzandainge ndapindanawo nadzo dzekuchiva nyoka, asi uchitoziva kutoti inyoka wobva waichiva. So zvadaro mukomanashi vakabva vachizondibaya, vandibaya nejekiseni iroro. Ndipo apo pavakazoti kwandiri, pasikarudzi pako, pamusoro wesikarudzi yako, padhuze neapo panobuda neweti pakaburi, painge paine kapundu kachena kainge kachazobuda. Kapundu ikako vakati kachange kachizovava, kachivavira, kachiramba kachingovava, kudzamara kava kupisa. Vakanditi kunyange zvikanzi kavava, kakupisa, kakurwadza, zvinengei, usakapudura kana kukakwenya kabundu ikako, nekuti ndiko kachange kachizotora uturu hwose, poison yose iyo yainge yaiswa mandiri nenyoka iyo yandakarara nayo mushure mekunge ndarara nayo ikabva yachizondiruma. So ivo vakabva vachizonditi ndinge ndichienda zvangu. Ndakabva ndachizoenda ndikanogara, asi ndakazotanga kubuda kapundu kaya. Kava kubuda kapundu ikako kakatanga kachivavira. Ndaiti paya kana ndikarasa mvura sezvo ndisina kuchecheudzwa ndozvipukuta pukuta, then kapundu aka kakaramba kachingovavira kudzamara kava kupisa. Zvino ndaitora maice block awa, ndaiti kana ndikamatora ndaibva ndamaisa mukaplastic bag, nhengo yangu ndoisa muplastic bag. Muno muSouth Africa mune rimwe frizit iro ravanoti cool time, saka ndaipora chibepa checool time ndoisa maice block imomo, ndobva ndatora rekeni ndobva ndachizoisa sikarudzi yangu pakati pemaice block kusvika maice block achinomelta. Ndakaisa sikarudzi yangu makaremo muchibepa imomo. Ndaiti kana ndikasaita saizvozvo ndaichema nekurwadziwa ndichinzwa kutsva kana kubasa ndainge ndava kusaenda, sezvo vainge vakandivimbisa sekuru ava kuti kana kuenda kubasa kana ndikasaenda mari ndainge ndichazoiwana. Ndakagara mwedzi wose. Zvino mwedzi wakati wava kuda kunopera, mumba hamusisina chikafu, uyezve kare ndainge ndisina mari yekubhadhara rent. Nyoka iya ndakairota ikauya kwandiri ikabva yanditi unoda mari here? Ndikati hongu mari ndinoida. Apa ndainge ndiri pakati pemarwadzo. Kuchipatara ndainge ndakanzi handaifanira kuti ndinge ndichizoenda kuchipatara kunoonekwa nanachiremba sezvo zvainge zviri zvinhu zveurombwa. Saka nyoka iyi yakabva yanditi chingokakwenya kapudure kapundu ikako ndinokupa mari. Mukomanashi ndakaita saizvozvo, ndokubva ndakakwenya. Kakatanga kuburitsa hurwa uhwo mukoma. Ndakatanga ndakabata sikarudzi yangu neruoko rumwe chete, asi yakaramba ichikura kuzonosvika ndaibata nemaoko maviri yakazvimba, hurwa huchibuda musikarudzi mangu. Kudzamara ndazotora chi9 liter bhaketi chandainge ndiinacho, ndokubva ndaisa sikarudzi yangu yakazadza chibhaketi ichocho, huri hurwa huchingobuda chete. Ndopandakabva ndachizopunzikira pasi, ndapera simba uye zvekare nemarwadzo, nekuti kukura kwayainge ichiita ndainzwa tsinga dzekumabhora uku dzichitatamuka dzichirwadza, achiita sekunge ari kuchekewa. Ndo pandakabva ndachizopunzikira pasi. Ndakaita musikoro wese wezuva ndakangorara pasi kudaro ndichingogwesha ndichinzwa pain apa nekuziya nenzara, ndakangozvikira mumugugu wangu. Then ndokubva ndachizoona kuti kumberi kwangu kwainge kwava nemari yainge iriko. Ndakatora mari iya. Mushure mekunge ndatora mari, ndikatora chibhaketi changu ndikaenda ndikanokuturira
hurume zvekare nehurwahwuya hwainge hwakazara mubhaketi mutoilet ndikaflasha. Ndainge ndatogwinya ipapo ndokubva ndatotanga kutotsvaka imba. Ndakabva ndachizobvako kulocation musi wacho iwoyo ndikabva ndachizotanga kugara kumaflats mutown, ndikazonyatsokutsvaka imba ndiri relaxed, ndikatanga kugara kumasuburbs. Ndakazotanga kufambidzana neumwe mukadzi uyo wandakaroora wemuno muSouth Africa, uyo wandakaita naye mwana kuitira kuti ndinge ndichikwanisa kuwana mapepa ekugara muno muSouth Africa. Mushure mekunge tazvara mwana wedu tikatanga kunetsana because iye ainge asinganzwisisi kuti sei ndairamba ndichingoita zvevamwe vanhukadzi. Chaasina kuziva ndechekuti ndidzo mhiko dzangu, ndinofanira kuramba ndichingorara nevanhukadzi chete. Ndakapedza macousin sisters ake ose ndichirara navo zvekare nemafriends ndichivapa mari. Saka apo pandinenge ndichirara nemunhukadzi, mapundu aya iwo anoburitsa zvakaita kunge makonye. Aburitsa makonye iwawo, makonye awa anoenda onopinda muchibereko chemukadzi iyeye panguva iyo ndinenge ndichisika naye bonde. Kana kuri kunzi tikasika bonde redu usiku hwose, anenge ari muchibereko make. Anozoti paya patinenge tava kuda kunoita raundi yekupedzisira, anobva achizobuda muchibereko make odzokera zvekare mumapundu avo aripo pasikarudzi yangu. Izvi ndo zvinoitika pose pandinenge ndiine mudzimai uyo wandinenge ndiinaye panguva yacho iyoyo. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukomanashe. Ndakaromba nekuda kwezvainge zvichiitika zvinorwadza zvaiitika muupenyu hwangu. Ndakaganyirwa ini nehama dzekwaamai mushure mekunge ndatengawo chipikup changu ndikatanga kuita zvegarden services. Saka pane vamwe sekuru avo vainge vakambondichengeta muno muJoni vakabva vachizoti sekuru ava vainge vachida kuti ndinge ndichitora mwana wavo ndinge ndichizoshanda naye. Ndakashanda navo sekuru ivavo vadiki, but vainge vaine usimbe vachiita zvekuputa mbanje. Saka takabva tachizonetsana ndikavadzinga basa. Ndo pakatangira nhamo yangu. Vakati ko agodzinga sei mwana wangu basa, ini ndakamuchengeta. Iye wani aingoita unyope asi handina kumudzingisa basa. Ndokubva vachizondigadzira. Ndakagadzirwa nehama dzaamai, vakatoita chitenderano chekuti vange vachindigadzira. Ndikabva ndachizoromba. Ndakatenga pick up ndikangoitengesa ndisina kana chandakabenefita kubva kwairi, nekuda kwekuti ndainge ndashandidzana newehukama uyo wandakazodzinga basa. Kwava kubva vachizondikanganisira upenyu hwangu nekundiroya. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. MuZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. yo zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizabe kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi vanhukadzi ndinongosangana navo mumasocial media akasiyana-siyana, ende vari kuti ivo havana nguva yekutambisa ende mari. Hanzi ndinoburitsa mari chaizvo kuti mukadzi iyeye ndinge ndichikwanisa kurara naye. Once ndarara nemukadzi iyeye zvatovharana. Hamene kuti makonye acho anenge achiitei muchibereko chemukadzi uyo wavanenge vainaye panguva iyoyo yavanenge vakarara naye. Hanzi makonye awa anozodzoka apo pavanozoita kekupedzisira.